kune maghetto youth ese muri kuona vabereki venyu ndaikumbira ubva pasi pemwoyo wangu kuti muwane nguva yekuti mumbovaspoila mumbovachengeta mumbovachengeta kana chocolate muti mama oi chocolate angoti zvoni maita basa nezvinhu zvamakandiitira ndichikura ndichienda kuchikoro ndichiita sei ndekuti one day is one day, anything can happen waiziya and then vabereki vako vanenge vasisipo mashoko akanaka dike kona inini pazvo zvino ndiri murume asati aroora handiti but ndiri kuchengeta amai vangu vane 70 years old. Wow. Saka inini ndotoita make sure kuti rent yabhadharwa, chikafu chinotengwa, transport yekuenda kubasa yekuita sei zvinotombotarisirwa inini, of which it just made me a stronger person. Okay. Wow. So I encourage my ghetto youth kuti pamunokwanisa rakidzai maparents enyu kuti no, muno appreciate. Chero asiri wenyu, ari baba weshamwari yako, munongovaudza kuti mudhara munoziva kuti chii, ndino appreciate kuti makandipa that nguva yekuti ndikwanise kupinda mumba menyu ndichitamba nemwana wenyu, nokuti havasi vanhu vakawanda muno muSouth Africa. Ukapinda mumba memunhu unokwanisa kungodzingwa kuti buda muno, and then wakutofila kunge pane zvawaita kana kuti pane zvawakaba, of which is not nice. Waiziya? And then kuma upcoming artists ekuZimbabwe, whether it's maartist ekupainta kana kuti vanhu vanoveza huni dzedze kana kuti vanhu vanoita sei, keep at it, don't stop, don't lose hope. Anditi, one day is one day, you'll see your dream. One day is one day, my art enyu anenge achitodisplay ma art convention. Anditi, my music artists musamire kunyora ma songs enyu. Nokuti one day is one day, munokwanisa kungoita collaboration nekana Jay-Z kana Eminem. Munoziva munhu wandaifarira. Of which it was very sad kwandiri paakashaya, nokuti tisu takahosta show yake yekupedzisira muSouth Africa before akashaya. Sauro.